Tasangana zvekare kwatiri kuita paCoolin TV muri Zimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako usakanganwe kuti kusubscribe akubhadhariswe mahara, wokomenda, wolike, woshare. Toramba tichidzoka tichikupai maupdates manyama nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika muri Zimbabwe. Pane nyaya yatasangana nayo nhasi, mashoko atichangobva kutambira ari kutaura kuti vanhu muZimbabwe Christmas iri kure zvekutoti President Mnangagwa vanogona kunge vatobva, vanenge vatova former president. Muri Zimbabwe nyaya iri kuitika apa pari kutonzi the key player yakabvisa vamugabe pachigaro. Timu iroro riri kutotaura kuti zvoni zvina kuvamirira zvakanaka nekuti vari kutaradza kuti nge vanga vaignowewa mafambisirwo ari kuitwa zvinhu munyika haasi kuvafadza. Vakatarisawo kana huori huri kuitika pazvinhu zvakaita sana gold mafia. Vari kutoshamisikawo nematongero ari kuitwa nyika navaMnangagwa vamwe mumwe wavo. So muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Pari kubudiswa futi mastatement ekuti kana uchigara nebanga unozongofa nebanga. Ndidzo dzimwe dzenyaya dziri kubuda muri Zimbabwe. Hazvina kumira zvakanaka, hazvina kumira mushe. Mazuva adarika ayo pakatombobuda mukuru wenyika achitombopawo warning kuvanhu ivavo achitaura kuti inini ndanga nditombori minister wemasecurity services for nguva refu ende masystems ari imomo ndini ndakamagadzira muri Zimbabwe. Kavidhio ikako makakaona makazvinzwira vachizvitaura nekuti kuratidza kuti pane something chavanga vanzwa kana kuti changa chasvika nemunzeve dzavo. So muri yeZimbabwe pari zvino pari kunzi Christmas iri kure, panogona kungoitika anything nekuti vari kutaura kuti aiwa mukuru uyo haadi kubviswa nema-elections paari ipapo nekuti haana kupapinda nema-elections. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya takakubatirai nhasi pachannel yenyu yeCoolin TV. Kana uchinge wasvika panapa kekutanga usakanganwe kusubscribe akubhadhariswe mahara, wokomenda, wolike, woshare. Toramba tichidzoka chupai maupdates manyama nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Source yedu yenyaya taitora pane bepanhau rinowanika online rinotwa Africa Beautiful All Round. Ndivo zvibaba zvanga zvakatibatira nyaya iyi. So muri Zimbabwe tosangana mucomment section ondiudzawo kuti uri kufunga chii nenyaya yakaita seiyi, nekuti kanenge karunyere kupe isusu edu tiri 1 gig tinoremerwa tavatati tingozivisawo vatariri vamaviewers vepaCoolin TV. Thank you.